Baba Harare vakanyukura simbi Beka mudzimai wavo aiita kuti gurundoro adembe urume wake waakacheka ndokusevesa. Welcome back to your channel. Please don't forget to watch this video to the end. So guys, gurundoro ataura na Baba Harare zvichibva pamoyo pake, akati iye hasati amboona mudzimai akanaka kudai. Ari kuti makanyukura simbi yamudhara makagonesa zvachose, asi dambudziko riripoka. Haana here kuita fall in love na Baba Harare, uye luxuries aiuya nekuti muri Baba Harare. Remember maiita mari nejiti, ende iko zvino nyaya yehuking David iyi aiwa inenge isiri kufamba zvakanaka. Tatelicious ati ari worried zvikuru nekuti musikana anogona kuzongotogwa nembinga dzepaHarare. Since now mamuisa paspotlight, yes she might have been anga ari kubackground kumasure uko, but now that ava associated with the big brand raBaba Harare, vanhu vakuita vachimunotisa. Saka pane umwe munhu anogona kutongouya akaflasha mari zvikabva zvangoendwa. Vari kuti ivo Baba Harare, instead of kuswera muchizambira mushana sedzvinyu makamirira matenda emachechi, dei maita something chinopinza mari, because anytime guys tinogona kungonzwa ngozi nekuti manhakiro akaita mudzimai uyu aiwa akauma. Manetizens ari kuti konaita Delicious vanhu havachabvumidzwi here kutendeuka. 1 minute Baba Harare vaitamba zvinonyadzisira vachikoirira nyika yese, but now that he decided to take a clean path, moramba muchivadzosera kumasure. Muri kuziva here kuti havana mari kwavari kuita kuma ambassador emasutu ikoko, kana kuti ko ivo sisi Beka ava ko kana vakauya nebhegi rakakurisa kudarika Baba Harare. As you can see, she is a kept woman, a beautiful one for that matter. Ko kana ane bhegi rake ari yari kutotengeta King Diva ava. Semashoko apasho Java kwakanzi iko, kana zvadai unofanira kungwara-ngwara, wovhura chechi wodyira pawakasungirirwa, sekuti iwewe wada kutevera road yaKing David. Since tichiziva hedu kuti hauna umambo waunawo, dei wagonawo kuvhura chechi. Since wakagara une following yevamwe mabhisho anga ari mastreet umo ari busy kuitawo coiling dance iyoyo, unogona kutongogana following easily sekudaro. Vamwewo manetizens ndo vari kuya neadvice vachiti vedu weka guys, munhu akaoma chokwadi. Zvainakidzei zvekuimba zvinyadzi zvaaita nekuswera achikoirira kunge akupenga pakazara vanhu. Zviye munhu akawanirwa nyasha naJehovha akatotendeuka, hanzi apedzwa nemukadzi. Guys, ityayi Mwari vedu we. Vanhu vakati ichokwadi chaizvo. Vanhu vanoda kuti urambe uri murodhi yako yekuenda kugehena. Tsvezve life yavo kuda kuteererana nedzevamwe. Munhu ngaachovhe life yake vedu we. Ndiko kupera ikoko. Mukadzi chaiye anosapota basa remurume wake, kwete kumubvisa pabasa raanga agara. So ndo mashoko ari kutaurwa nemanetizens vachisapota point yataTelicious yekuti anganaka hake chiso, asi fact yekuti akabvisa Baba Harare mujiti inoita kuti isusu senyika tirwadziwe kuti ko munhu uyu ndiye akatisvitsa pakumwa mapiritsi ataakumwa nhasi eedzi, asi all of a sudden otirega iye akunzi ndimambo David. Zvino isusu tichaita sei? Kana ndimiwo mungabvuma kusiyiswa basa rinokuraramisa ine kuda kwemunhukadzi? Mukadzi chaiye anomira nebasa remurume wake, kwete kunzi regedza. Hazviko izvi, Satani ari pabasa shua. So mukadzi ndiye ari kutonzi ndiye akaita kuti Baba Harare varegere kuita zvejiti. But anyway guys, aya maspeculations, hapana munhu ane evidence yekuti Baba Harare vakaregerera chii nyaya yejiti. Izvozviya guys, it was actually too much on him. Unosvikepi? How do you even sleep at night uchitamba madance anonyadzisa kudaro? Kundobuda kuna UK munhu achikona chiuno kunge chichadambuka, ko kana vato vane problem yebheki zvichagozika mwanana. Problem munotsvaka mbiri nevanhu. What you are asking here is none of your business and none of our business too. This is their personal life. You need to teach us not to hate. Asi chiko naimi mapost enyu aya chiko muchidaro. I don't know why vanhu vachitevera mapage akadai so. Indava muchida kungopinda munyaya dzevanhu. Iwe tanga watiratidza wako tione kuti ma relationship
enyu ari kubuda nepapi. But isusu guys tiri kungoti God should continue, or may God please continue to bless your marriage while vanhu vachingokura nekusaidi. Isusu tiri kuti pamberi nekubatana, ndataura zvakanaka, pamberi nekubatana semhuri muchishanda muri vaviri. This guy did the unexpected, guys. He repented in time, akatsvaka divine intervention pajiti piki yake, akabvangosiya everything. Guys, munoziva kuti to leave everything uchitena to God it takes a lot, especially if you are making a living out of it. But mambo Davhiti vakati vari pamusoro pemba vakaona mudzimai wauriya muhiti achigeza pamene, nyaya munoiziva guys. So yes, the name inogona kungotidzosera kujiti, nekuti mambo David vaitozombotamba kusvika vachiti vari kutambira mwari wavo. So guys, ndo zviri kubuda mastreets izvi. Vana Totelicious nevamwe vakadaro vari kurwadzwa zvikuru nekuti baba Harare vasiya jiti, asi nenyaya yekuti vatevera mukadzi. Dee vadiniko guys? The relationship is working. Havasati vambouya vachipema ipo pano. Mashows echechi vanhu vari kuenda, macontract ekunoimba mumachechi vari kumawana, and the baker is always there to support. Takavaona kwakawanda vachifamba vari vese zvichiratidza kuti pane happiness pakati pavo. So isusu senyika tinofanira kungoti kana artist yedu yadecide kuti this is what I want, isusu tofanira kungosapota. Vamwe vari kuti unokundwa naKimberly Richards anosapota career yaHoly 10 achificha nevoice, kana amai vasingagoni kuimba guys, zvinoitwawo sei? Asi heti iri mumastreets guys yakangooma. Tichindovharisa video yedu, pane vauyawo vakati isusu takakavenga hedu isu kachangomuhorera koenda neminga. Who knows kuti kakambomanya nevangane. Mhosva yake ndeyekuvharisa jiti, haiwawo kakabaiza. Vamwewo ndo vari kuti we listen, we don't judge, asi vapedzwa nekunaka ikoko. Muri kutaura chokwadi, ndiye ari kupiwa magoikoi dance mumba, saka akaona kuti akatambira munhu wese goikoi murume anoenda, akanzi gara pasi. Izvezvi akutamba hake ari kumba, zvekutambira nyika yese zvinyadzi zvakadaro uri mukwasha chokwadi wekumhuri huru yakadai, aiwa guys, hazvizofambi zvakanaka. Anyway guys, people grow up. Munenge mamboitawo zvimwe zvinhu muchikura, but pane imwe age yekuti unozoita sei kuvana vako, unovadzidzisa kuti chii, iwe uri mukuru wegoikoi mumastreets guys, hazvizofambi zvakanaka. Do leave your comments on what you think about baba Harare. Guys, tisati tavharisa zvakare, pane vanhu vari kukomenta vachitukana nevamwe. Ko zvaita seiko? Ko zvadini? Ko handiti pano kutandara here? Dzinonze nhandaro dzoichi matare ekutandarira. Saka kana makuzouya pano muchitaura zvemumabhurugwa, aiwa guys, ndosika chii private anogara mukati, chiregai kudaro.